president wenyu wekuZimbabwe ikoko ari kutaura kuti ari kufara kuti anga akamira paside napresident wekuChina. I mean, maybe vamwe hamusinyatsonzwisisa the word president. Ora ngatiti sabhuku wenyika yenyu ari kufara kuti akakamira paside nasabhuku wenyika yekuChina. It's happening right now in Zimbabwe. You know, it's very funny. Zimbabweans, all of us, we are very disappointed with this whole thing. Zimbabwe, peace and us. Tanga like this video kuti ZANU-PF ibo ikani nekuti nyaya iri panapa nhasi ikai iri kutoda vane pfungwa dzinoti kakatembijana. You know, kana understand kuti you are not a deep thinker. This video is not for you. You mirror zvako rimwe rinozongoyora ringotaura zvinhu zviri kuitika, but this one iri kuda unonyatsokufunga. Saka kana uchiziva kuti wakasimba hana, gara like this video topinda mushoko. Nyaya iri panapa yakamira yakadai so vamunanga gwando vari kuChina vandiri kunzwisa vari kubuda vari kutaura kuti honored to stand alongside President Xi Jinping, First Lady Madam Peng Liyuan and fellow dignitaries at the FOCAC 2024 Beijing Summit. Ndo nyaya yacho iripo. Kumira vari kufara, vari kufara. I think guys, I don't know kuti ndinganyatso deliver zvandinoda nyatso kukudza isi how. Alright. Baba vako yo. Wangoshoti baba vako yo, your biological father yo. Baba vemba or whatever. Meno mune muchidedzana muchiti china baba wako kumba kwako. Vonzi vari kufara kuti vamira paside vatora mupicture na baba pa next door. How do you feel? And what do you think panyaya yakadaro kana zvichinge zvaitika yo? Is the same situation yekuti munhu wemuZimbabwe ane dzinoshanda tisutara vana gudza mudumbu vanongotera vanongoti zvese vanongodairira zvisina nebasa rese totora vanhu nedzinokakata vanokwanisa kunyatsonzwisisa kana kuti kurwadza kwazvo. Why? Because this man kwaari ikokoko, he is representing Zimbabwe. It's his duty. Ndo zvazvitongori achitongopedza ipapo panguva yake anobva angopera, ende zviri kutopinda mumabhuku ehistory kuti aiwa kwakambouya mumwe president akazouya akafarira kuti atora foto na president wekuChina. And the fun thing, ndakumbona ndatomva ndatotera kune social media yendos president wekuChina kuti nditaridzwe kuti ari kufarawo here kuti akamira paside na president wenyu kuZimbabwe, because ndizvo zvimwe zvichida kutoongorora tichionawo izvozvo. Because I mean kuti titi type of bootlicking kana kuti language yayo inoitika yekuZimbabwe yekunzi fadza mutengi wedoro yekunzi hele kana wasangana nempinga unofana kudzidza kubelievisa mpinga. I think ndo imwe nyaya inenge kutoitika panapa yekuti alright, ona patasangana nemadhara maboss mdhara pakataura kana joko risingasekesa nomwe uchisimbisa mpinga mdhara mpinga mdhara pamwe ndo zvinhu zvacho zvinenge zviri kuitika ipapo. Because to me it doesn't make sense. But I mean, you maybe unoona ngone maonero ako, you tell me, but inini ndikutaurawo mafungiro angu nemaonero angu andaita panyaya iyi andionekana pane chakashata, but you tell me kuti uneonawo sei nyaya kuti imimi muri kuti munhu ari kukurepresentera nyika yenyu ari kufara kuti ange akamira. Andizive kuti zvinowedzera chii kana kuti zvinobatsira chii, handizotauri zvangu zvinhu zvakawanda, but kuti wamira paside nomwe munhu instead of kuti iye atofara kuti ndamira paside nomwe munhu, because tikada kutarisa at the end of the day but this relationship anenge achibenefita chaizvo ndiani? Obviously president wekuChina tira achibenefita because ndiye ari kuona zvaari kunyatsotsvaga chaizvo kuti dzimwe nyika zvinooneka munyika make ari kuzviwana kune dzimwe nyika dzekuAfrica kuno. And that's why ane magatsi kuti anosumuka odedza mapresident ese almost like 54 uye kuno kumomo unomuunganira moende ikoko. And discuss what man ngirikini mangani 54 times 2 inoita chi 108. So inozogona kuzoita 170 tikiminus na president wekuTanzania because ndiye mukadzi. Vese vanenge vaenda vasvika vakanounganidzwa nemunhu 1 vanoenda kunounganira 2 107. Amene kana munya kunzwisa zvandowadza kutaura panapa kuti uyu kuChina itori bhuru chaicho. Amene kuti what kind of bhuru is that? Rondedza mamwe mabhuru imiro bhuru guys aidini zvimwe zvatinosangana nazvo pakufamba umu, you know, it ndombo disappointika kangu kutaura chokwadi chaizvo. I'm very disappointed with this. Ina handisi kufara nenyaya. Saka ndikuzoona
mazimbabwe vari kutaura kuti so are you happy you stood besides Jinping? Takaroiwa nani naye shuwa nemazimbabwe shuwa kungomira. Mumwe ari kuti stand chete mudhara kungomira inga hatinetse kufadza. Alright, ngatitaure chokwadi guys. Akazouya akati ndipei magumigodi 5 emamines, ndipei chakati. Munomurambira sei imimi muri kungofara kuti mamira paside naye? Munomurambira sei? I think it's high time because ku Africa we have African Union, we have SADC, we tine zvakawanda. Ndozvo zvinhu zvekuti zvinofanira kuti matimi muri kuda kuti tiningire. Yeah, but I think mutasangano nyinga wamboya is high time we meet musangano ku Africa kuno kuzi mutifambire because I think imi kuti tisitokufambira kunyika kwenyu. I don't think it makes sense. I understand that sometimes pamwe sisi tokona kuti singanyazonzwisisa zvinobenefita nyika dzedu dzekuno ku Africa yedu isusu because of zvimwe zvacho hatinyatsouzwa zvinobenefita. Unonzi zvichabenefita ukama hwedu, zvichabenefita chakati, but at the end of the day chinhu chine chitirwadza tiri kuona vanina vedu, ana mukoma vedu, ana sisi vedu, anani vasiri kushanda. Saka tichitori in the end of the day hapana maresults abuda, hapana kana mabasa atiri kunyatsoona create kwapo. Nyika yedu zviri ngoramba zvakadaro, magetsi akutotinetsa futi, but muri kuenda ikoko kusingatonetse magetsi. Hamusi kumbonosvika muchigara nawo paside muchitaura kuti but kumudhara kumimi munoita sei kuti magetsi nyasaende kunoko, but muri ngosvika motofara kungotora foto nawo. Nemi kutora foto nawo zvinotibatsira chiwo izvo zvodai guys. Hazvina kuti kana kuti inde this thing ndoda kutaurira chimwe chinhu chamunofanira kuunderstand you guys. Hazvina basa kuti uri we-opposition, uri we-ruling party yacho yeZANU-PF, zvinhu zvokuti it's all about Zimbabweans. Unofanira kunyatsokunzwisisa kuti zvinotibatsira chii izvo zvizvo. Mungati muri kufarira kuti mamira paside nemunhu. Chokwadi. Tobva tatoti tiri serious senyika ipapo. Chii chachibva chine kumira paside kwenyika mangoita. Mumwe panapa ari kuti he has a working economy that employs almost all of his young youths. When you employ your twins, only big shame to our generation. Hanzi economy yake anoti avafana vake vese vaikuwa zhinji anachishanda, but kuyenyu yekuno mangweza nyu vana venyu ndo akutoshanda. Ile for sure it's a fact. It's a fact. Vota wese kwakaita vanhu vangani vakati alright, ngati let's forget about kuti my elections akazofambiswa sei kati sei. Let's pretend kuti zvinhu zvese zvitenge zvakafamba ball right. Ngatitarise because I understand kuti kune vamwe vanhu chokwadi veZANU-PF vakatonyatsoenda vakanovhotera this man, but nanhasi havasi kushanda, havasi pamabasa, but vari kushanda vachabenefita chii at the end of the day. But ngatitarisei vana vake iko zvinezvi vakutoshanda because of baba vatopa basa kuti okay iwe mukomana iwe chita deputy minister of finance. Deputy minister of finance iko zvinezvi mwana waMnangagwa, and that one is not a secret. Hatisi kumbonyeba kana kuti kuvenga kana kuita sei. Make your research iko zvinezvi. Hapana akana zvakandikunyeba kunyeba. Ngatitoka taenda kuma army variko futi the deputy ngini weku is it agriculture or something. Mwana wavo futi ku army vakabata futi variko. What does that mean? Muri yavo yakutoshanda because dai vakantonzi vanyatso disqualify kunzi mudhara mabachibva ipapo unofungidzira kuti vakomana vese vana vangadai vachishanda here. Do you think so? Do you think kuti vana vavo vese vangadai vachishanda? But iwe wakasumuka kuti kweya nechitupa chako ukatoenda ukaregister ukanoita sei, wapedza kuregister ukasvika ukanoti x rako tsepete maisimbisana wapedza. What's next? Nhasi uri murombo unakana sendi izvi. Hapana kana anything chachinjwa kwauri kuupenyu hwako iwo. But ndo vamwe vanhu vacho unozona kule ndinojairira kule ndinotaurisa unodesa ndikutotaura chokwadi kana zvakubhoho, but unobvoziva kuti mangwana ukazonyatsogara pasi nhamo ikakutsemura ukazosangana neni mheno anyway paunozosangana neni mumasocial media momo ndichitaura unobvonyatsoda but uyu this guy anenge anotaura chokwadi zvisina kutenderera kana kuti chinchi anenge achingwadirisa zvikuitika zvinhu zvoda kuongororwa izvizvo. Mumwe ari kubuda panapa ari kuti African Union could have represented all of you instead of flocking there individually. Mukanya said Africa kana tikabatana nyika dziri kure dzinotinzwa, more bargaining power is one than fragments. Bosi basa reAfrican Union racho ndere zvichemo zvofanira kunyorwa pasi kana mune ma business deals kana machinchi
China muda kuti offer chip because mimi you can't call all of us motidedza kuti toda kuzodai to aiwa uyai tigare pasi uyai mutaure pa dhiri renyu kana mune ane zvaari kuda imomo anozotumira iri delegation because as of now zvinhu zvakamira munyika kutaura chokwadi munyika dzese dzemuAfrica hapana chine chichifamba because hatinga expect kuti acting president anosara achifambisa zvinhu munyika. Hakuna zvakadaro. Acting president anongosara achifambisa maprogram akatosainwa kudhara kuti anenge akatonyorwa kunzi musokati muchande kwakati musokati muchadai zvatopera. Hana chimwe chinhu chekuti angatozoita chekuti anganomeka a decision for a country yet pane pachifanira kumekwa decision making is very important munyika yese. But pakatsikwa mabreak hapana chiro mukatoita nharo hapana. Kana mimi mumvunga pane zvekufamba mama totonzwa kuti zvekufambira kusaidi kupi tochikutaurirai kuti zvakati hazvisi kufamba izvi boza ngani munotozvidoka zvenharo but titozvidawo futi kana muchida. Now mumwe ari kuti tell him about Zambia and how lonely you are because of American presence and there. Zvakashata pakaoma pari kupisa. Mumwe panapa ari kuti azvito zvakavaka Zimbabwe izvo komana zvekutorwa mafotos kuChina izvo uri kuona nyaya iri kuitika nemwa inini is not only me inini ndiri concerned panyaya iyo chete tinotori nevanhu vakawanda vari kuchema about nyaya yekuti vedu izvi kuti munhu zoenda manotorwa mufananidzo nevanhu kuChina zvina nyika yedu yazvinotivakira izvo pamwe I think mafungiro edu isusu anenge anosiyana mwana wangu kutofara ndatomboona mumwe akafara kuti semastatus achitaura kuti mukuru ari kufara zvingaiti saka bo right bo nyika yedu yakutoningirika ukona mubvunzo kuti chii chori kufarira ipapo hapana you unemployed kana waitoita basa chako chinorwadza is like a donkey job usiwana mari shoma ungoramba uchidzokera ipapo hapana kana any change yaitika. The reason why tichizonyanyisa kuita kubuda nenyaya dzakaita sedzidzi tichijamuka is because of the next generation, is because of vaningina vedu, is because of vana vedu, is because of my relatives. Zvinazvozonambo zvakadai izvo ona hatingati tochova 5 years nyika inomberi pa same position tochova dzimwe 5 futi zvotenga zvotoramba zvichiita wese mama naibopagaya uyu papa amana ona dzimwe mari dzine chininga muZimbabwe mamwe mafactories anofanira kutogadzirwa kana zvichipawa zvinonzi mama natakutovhura factory yakati nodeedza kana mamwe macompanies ari outside aiyo mari yoga zvotata ini nyika yaitogaya kuti even since vari kunyika dzakaita sana China kuti unodeedza macompanies aya ari kugadzira kana mota technology machinji zvomana tipewo malectures anonyatsodzidzisa voya vojikarwa mauniversities edu muno ponyatsodzidziswa zvinhu zvimeka sense muzvikorokoro modzidziswa vanhu vodilute education system yedu so that I think Zimbabwe will be a better place for everyone. That's what I think zvangu pamwe inini ndinonyataurisa beno but you tell me what to think unondodzodza kufungwa ipapo because it's not all about me, it's about all of us because at the end of the day nyika isiyangu kwene isiyangu ndega ndedu teseka ndeyakofutikewa ndichikuzvana chero kaita avo nharo pamwe iwono kuno wakatodzwa nzi nyika indedu saka kana ukanzi ndedu pamwe waka-excludwa but kana dzanguva dzekuenda kuma-election nonga kunyengerwa nzi aiwa inovakwa nevene vayo iwe neni ngatiite izvo toita mumwe ari kubuda ari panapa ari kuti take notes from China. Use countries' resources wisely, stop corruption, and build the nation. Is that easy? Yeah, it's not that easy, but if it's possible. But we are against this whole thing. Zokuti munhu anoenda kumira paside nemumwe murume wotanga kuti inini ndiri kufara kuti ndamira paside nemurume uyu ndikatora mufananidzo nawo. We are very disappointed, guys, as a nation, as a country. You know, hazvisi zvinhu zvokuti zvinotifadza, hazvisi zvinhu zvokuti zvinotivaraidza. You know, ndanyatsopa example yekuti pangu unyatsopunguza mwana wangu nomwe zvinonga zvinosina ndibasa. Ndanyatsopa example kuti vari baba vako ivo, how do you feel? Amen, vamwe vacho because vamwe ndoziya kuti vamwe havanyashandise pfungwa vanoshandisa matumbu. Saka amen zvinosiyana but ndachibvunzira vamwe vanhu shandisa pfungwa like zvokutaura ndambozviita ndikati iwe kwanozoita ukwanisa kushandisa pfungwa panapa panenge pasiri pako because panapa panovhurana brain zvakanyanya. Mwari kuti I see a sell out who couldn't make it to the regional summit. Yezvo zvatotanga pakutopisa manje vakomana regadza tomboona mwari kuti ona to stand alongside Jinping
is that something honorable to a fellow president? Is a fellow president. Thank goodness. Patobudikira umwe munhu ari kufungwa ngenini. Uruzviona? He's a fellow president. He's the president of China. And you are the president of Zimbabwe. Saka what is the difference? But because of maybe pakamurunyaso nzwisa kuti mimi pakama elections makabiridzira makavhara vanhu makaita skillful kuti mupinde ipapo. Saka you are now honored kumira paside pamama presidents. Because kuti munhu akawina election, it doesn't make sense. Azvinakana ndi basa rese zvokumira paside nomwe president. Because unoziva kuti you are a legitimate, wakamira paside nomwe munhu president akatosarudzwa nevanhu like zvononga wakaitwa. But language yekuti iwewe you are proud, you are something honored iyoyo. Inotiratidza zvinhu zvakawanda. Inototanga totiratidza zvinhu zvakawanda. Honored kuita sei kwacho chirungu nonzi honored. Umari kuti it's always brick by brick. It's indeed our future is guaranteed. Thank you. Mumwe wamusoro bhangu mudzungairwa mudzekwa-tsekwa uno amene tingati zongororo remunhu rinofunga zvakadhakwa. Our future is guaranteed. Nekumira paside nemumwe murume. Yona namutana ari kuna mwana gudza mudungwe kuti vandangangora uzwanzi anti mukusapota ichi. Mbotanga kugara pasi nevanhu muonesana. Moti I think matongero amakatita for the last 5 years zvakadhakwa. Musamenda kune any election. But haya matongero amakuita last 5 years zvakadhakwa. Pane 5 years zvikuya mune kumberi mugarisana pasi muonesana. Kana kusina zviri kumota chimbonozorai. And I think inini nyika yenyu inofanirwa kana zvinoitwa sekuna na America kuti ukamborwa 5 dzako ukachinja nokamboza awe ngambo jikiwo ngakupinda umwe. Kuna America kweka hautoke makore kawanda. Tonge konzi election. Tonge election. Tonge zvichitoenda zvakadaro because hapana kuti tingaramba tichingoti tikuiti. Ngori kuti was the scarf necessary in that Beijing heat wave? I don't know. Today anasa ndakuya pana panyaya scarf okay, but scarf ameno, you tell me what to think of the scarf ingeri necessary pachenyu momo. Ngori kuti I wanted to comment but ndazoona kuti ndezvekupata. Okay, ngori kuti and what does that benefit to have selfies with those president? Does it bring success to Zimbabwe or you are selling Zimbabwe to Chinese? Mumwe kuti utauro and pfungwa dziri kuonera zviri fast, very fast. I like that person. Zviri fast kurumidza kuonera so zvinotibatsire chi kana kuti muri kuto alright. Anyway, mwari kuti wo panapa election thief. You are not the legitimate president. Mwari kuti yet you preside over a broken nation. You are looting the country dry as well as arresting and murdering any dissenting voice. You say, shameless. Ndio mamwe mashoko ari kubuda panapa. Kune mumwe muZimbabwe. Umwari kuti benzera zononga pembe. Vakomana nhasi tichanyaudzwa pano tikazviregera. Why is the Chinese president not posting that he is happy to stand alongside the Zimbabwean thief who wants to popular by association and is not even his post is the criminals around him managing it. You still remember you still remember madeza akabviswa mugabebepe because we are only targeting once the president is safe, but we are only targeting criminals around him. So I don't these criminals around manje umwe nomwe president achipinda anenge ane wavake ane zvake ane zvinamira zvake zvikwekwe zvake zvine zviri mukona izvo ndozvinenge zvichinyora zvinhu zvinani basa. I don't even but I think zvakutaka kumeka sense, but at the end of the day futi angonangova udzwa nzitaura izvo zvakati yazinini zvinhu zvondoona. Amen. You tell me what you think kuti zvinhu zvifamba sei panapa because nini zvanguka honestly I'm disappointed. Umari kuti all 54 of you going to meet a president who has a country smaller than our continent. When will you all make up and become one super giant? We are tired of being misrepresented, loved at whatever we go, just because of incompetent leaders that can't say enough is enough. I don't know. You are honored to have stood next to another human being.
come on Africans, we deserve better than this. Apa boss inini izvo zvacho ndinoda kuti ndichatsofamba kana conversation yese ndichikunzwisisa zvekutaurwa navanhu because inini ndinenge totanga totaura zvangu but ndakatozozviongorora ndakati some people vanozouya but aiwo unenge unopenga iwo aizivi kutaura zvakadai saka toda kuti timboonesana zvekutaurwa nevanhu mumazimbabweans yese because it's not only me anenge achijamuka panyayo. Anyway, muri Zimbabwe ndangoti ndidarika nepanapa inini handiti ndikuzivisei zvinhu zvinenge zvichiitika like the situation in China right now yanyanyisa kudisappointa mazimbabweans akawanda kupopotora vanhu vazhinji kuti how come kuti president anotaura kuti ari kufara kuti akamira paside nomwe president chirudzii ichocho hanzi mukutidzikisira because mimi ndimi representative maenda muchirepresenta Zimbabwe ikoko hamuna kuenda muchirepresenta family yenyu. If damaenda muchirepresenta family yenyu makati you are honored kuti makamira paside nomwe murume hapana aita problem nazo, but the fact that maenda ikoko makapfeka nyembe dzimichinzi ndimi president of Zimbabwe ndo zvikupopoterwa nevanhu panapa, ndo nyaya iri panapa. Ndangoti tidarike nepanapa ameno nyaya iyi ndayo nayo nhasi ndakakubatirai munoionawo sei guys?